ndandoda kubvunzawo kuti unoiona sei marriage? That is scam. Ne uchiti marriage scam. Scam. Ndorimwe drug risiri kutaurwa muZimbabwe rero. Kuti marriage drug. Okay, ko right. Ko unoona sei maparents anotambira mari dzelobola. Mutadzi kupuwa something pemunororwa pacho. Zvezvo hazvisi fair. Why uchiti hazvisi fair? Hazvisi fair cause inini ndinenge ndauya nedhiri rangu inini. Ndozongopiwa kana ndozongonzi musikana anga anonge 100 yake padhiri. Ndindauya nedhiri plus hazvisi easy kuconvince munhu kuzosvika kumba, kuzosvika maunganidza hama, zvinhu zvindori hard. Tofanira kupiwa mombe payapa. Mombe yenyu yekuti wakaunza dhiri kumba. Mombe yeushingi. Andiyo ndiyo uri kuenda kugara nedhiri racho iri. Saka wai. Payapa tofanira kutopiwa mombe. In fact tofanira kuita hafu. Paunororwa unofanira kupiwa hafu. Kana kuti inini ndofanira kuwapa zvandinoda inini. Alright, how about mari yawakakuchengeta nayo from 0 to hero? Izvo handiti vachengeta mwana wavo. Izvo akuchidyiwa mari yemwana wavo. Ngavadye but vanofanira kundipawo mombe yekutoti ndauya nedhiri. Wauya nedhiri? Plus havasi kuziva ndiri kuriska life yangu kaini. Handisi kuziva kwandiri kuenda kwakamira sei. Uri kugara nemunhu wasingazivi? Stranger. Okay. Meno comment section kuti munozoona sei. Hanzi nemurandakadzi patororwa paya munofanira kutipawo mari yekuti ndauya nedhiri. Unopiwa mombe yeushingi kuti bozi wakaconvinza munhu. Ndakarwa hondo. Hondosi. Kusvika pakuunza murume kuti abvise lobola. Kuunganidza vanhu. Ichi choda dish tawewo ichi chiri kupisa.